Chechipiri ndakati ndakuda kusangana nemudzimai wangu anga atonesika piwa siki nakuda. Ndo zvakandipa kuti ndichikasika kubva kubasa nditsvage kuti chii chaisa urwere mudzimai wangu nyamba anga ari kuda. Asi chichemo changu nanchikumbiro since imba yangu yakaparara ndizive kuti mambo muchanditiro sei. Mwana wangu vakurira munherera ainyora mameseji mukadzi wangu agononyora ndaisaziva kuti hanendi kuchikoro. Asi mwana wangu musikana ndiye ainyora mameseji baby I love you, hey ndakusuwa miss you, ndokuda ndakusuwa tikusanganirana kupi. Mwana wangu musikana ndichaziva kuti pfungwa dzake dzaapapi nekuti ndiye ainyora mameseji andakabata mufoni wake makuda kudanana kwavo ndakazongozvifotora. Mwana wangu ainyora musikana. Iyi nhamba yaishanda ndeyamaiguru mukadzi wemukoma andoteedzera ari panext. Ndo zvakaitika mwana wangu achaziva kuti mukadzi wemukoma wako iyoyo andoteera ndofoni iyo yavanenge vachikomuniketesa. Ari mwana wangu anenge achinyora achitumwa naamai vake tichiudza mufaceway kuti handi tinosangana kumaloji kwamvere chena mhene mimba dzavanobhadharana kwamvere chena. Ndiyo mameseji acho yaya. Saka ini ndikasiya mari yemuriwo kana mari yechikafu pamba, mukadzi wangu achatenga chikafu cheakutonyora vana kuti musataure kuna baba kuti muri kunyorera kuda mameseji. Kuda kwashe Nyashinga anobva zvemuzvilenji yemagukwe panyaya imwe cheteyo achimhangarirawo Naomi Giriso anobva zvemuzvilenji yemagukwe. Naomi Giriso ari Naomi Giriso haapo. Naomi Giriso mudzimai waRobert Nderechena ari kupomerwa nhau yechipfambi yekufambidzana na kuda kwashe Nyashinga. Asi Naomi mudzimai wacho haapo, haana kuuya kudai. apa kuda kwashe ndoko Naomi ari kuto Naomi ndapedza kutaura naye achita kusentinari but pamwe pese apa aizivikanwa kwaigara nauya mhino kwava vaibhadharirana imba. Saka ari kupiko Naomi azoendana naye ndipindure wanoita tatoendana naye amana musaita fire nyaya dzangu waendana naye saka ari kuti uyu ndo Naomi ndokupa ndokusentinari. iwo wakapedzerwa muona rini iswa panew year ndopava ndakapedzera vaona vari vese bva ipapo haanisa ndaona panew year ndipo wakapedzera kuona vari vese. Saka iwo mai vemese panew year takati siri tese wakaona kupi pagedhi pangu ndopandakazongobatira nyaya yacho aibatira pagedhi pangu. Zvandakaita ndawanzopedza basa kuma10 noita zvezvo nyaya mudati tifambe Ndichakumbira Robert Nderechena simudza ruko ruri kuchitendera zvandakutaura macho. Ini Robert Nderechena ndinopika pamberi pedare kuti zvese zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMama wangu.
ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisa ruoko pasi. Reva kwauri kuda kwaShenyashinga, simudza ruoko rworudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini kuda kwaShenyashinga, ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisa ruoko pasi. Robert Mderechera ndokumbira kuti utsanangure dare muchidimu. Wakagara pasi izwi rakasungira. Chasakisa kuti ungochimhangarira kuda kwaShenyashinga naNaomi Girifa. Chasakisa kuti ndimhangarire kuda kwaShe akandiparadzirawo musha wangu. Wandandisinotarisira kuti vana vangu vazokurawo muunherero. Chakaitika ndakabva kubasa, ndakanzopedza basa usiku ma10-11. Ndo pandaibva kutauni nevanhu vekupedzisira ndishandire mhuri yangu. Saka rimwe zuva ndakazongokasikawo kupedza basa ndikasokopaka kombi mupaseji paside peyadhi yangu. Vanhu vanoviga kombi kumberi. Saka ndakava ndanokwira muto wepamba pamba. Ndakwira muti memenda ndagara ndichida kungoona movement anenge achiitika pamba. Saka kuda akabva asvika aona kuti kombi pamba haina kupaka. Saka akabva atanga kufona aida kufonera mudzimai wangu. Saka ndakabva ndaburuka muti memenda ndati iwewe tone foni yako. Akaramba nefoni achiti foni ndeyemukadzi wangu. Hazvitoti ndikupe foni handi yekumba tinopiwa bhete. Ndikati tione foni. Ndakaona foni pepe ndakabva ndaona mukadzi womukoma wangu foni yake ndo inonyorera mameseji kuda kuti saka maiguru vanotoyamba mangu vototi amaisandi muri kudiwa hama dzenyu dzafoni ari kuda. Mukadzi wangu achitobuda ndikaenda mumasowe vanosara vachisangana. Ndikaenda mumatraki kunze kwenyika anenge mumba mune muri make. Saka ndakabva ndazozvibata ndichida kutomurwisa kuda. Ndikati murwisa hazvichaita, bheta ndingoshandisa mutemo. Kudawo wachona haana kuda kundirwisa. Asi chichemo changu nanchikumbiro sinsimba yangu yakaparara ndizive kuti mambo muchanditrose. Vana vangu vakura munherera ainyora mameseji. Mukadzi wangu agononyora ndaisaziva kuti haanaendi kuchikoro. Asi mwana wangu musikana ndiye ainyora mameseji. Baby I love you. Hey, ndakusuwa miss you, ndokuda ndakusuwa tikusanganirana kupi. Mwana wangu musikana ndichaziva kuti pfungwa dzake dzaapapi nekuti ndiye ainyora mameseji. Andakabata mufoni makuda kudanana kwavo ndakazongozvifotora. Mwana wangu ainyora musikana. Iyi nhamba yaishanda ndeyamaiguru mukadzi womukoma ndoteedzera ari panext. Ndo zvakaitika. Mwana wangu achaziva kuti mukadzi womukoma wako iyoyo andoteera ndofoni iyo yavanenge vachikomuniketesa. Ari mwana wangu anenge achinyora achitumwa naamai vake. Tichiudza mufaceway kuti handi tinosangana kumaloji kwamvere chena. Hamene muimba dzavanobhadharana kwamvere chena. Ndiyo mameseji acho yaya. Saka ini ndikasiya mari yemuriwo kana mari yechikafu pamba. Mukadzi wangu achatenga chikafu cheakutonyora vana kuti musataure kuna baba kuti muri kunyorera kuda mameseji. Musataure vana vangu vachingopiwa mari. Saka ndonyaya yacho ndasakisa kuti amhanhari. Chechipiri ndakati ndakuda kusangana nemudzimai wangu anga atonesika piwa siki nakuda. Ndo zvakandipa kuti ndichikasika kubva kubasa nditsvage kuti chii chaisa urwere mudzimai wangu nyamba anga ari kuda. Saka imba yangu yaparara. Mudzimai akaenda musiwo zvimba. Aisara mujuraho aitamba naamai vakuda. Mukadzi wangu chiti aenda kujuraho nyamba vari kunosangana nakuda. Zvakanaka. Kuda Nyashinga. Unoti chiine zvakukomerwa naRobert Mderechera. Tsanangurira dare. dzimwe mhaka dzakundipomera dzinopokana nadzo. Dzaunopokana nadzo ndedzipi? Dzaunomira nadzo ndedzipi?
separi vachiti takazadza mudzimai wake wakuzandogara ndambosangana nepavo pekakokana naye waidanana naye nemudzimai asi vanhu vakusangana pavogara ndambosangana pavo ndopandinopokana naye kana kuti takakuzadza kozvaunowirirana nezvakutaura ndizvo iwe paunogara nepaunogara Robert pedyo zvakadii pedyo nepedyo unotoziva kuti mudzimai waRobert ose wakazofimba mudzimai waRobert uchiziva kuti mukadzi womunhu sanangurira kare ungade kuziva pakaresi iwo nemudzimai onguti nemudzimai nevana vangati nevana mumwe kuchaipa kuti usiye mudzimai uchienda kumudzimai Robert amudare ungave une chikonzero chaukasanangurira nemudzimai wacho ndeinowirana naye panhau dze kuti pamwe pacho ngave ndichida kana kuenda basa ndisina kana mari basi nemibatsiro pamwe pacho asinawo chakachinacho chekubatsirana kadai kana mune zvamungada kuziva pamusoro penani vakasunguka ngekuti saka kuwira venyu kwazokodza tindani mari nyaya basi tikaona pamari mari yaRobert ndeyomandopanana kana asiyira mhuri yake yeuko kuendako basa kwako kana Robert wacho mari ndetombomukumbira dzimwe kwandisiyi kaka anenge asingakuzivi kuti ukumuhambirane rwesei saka ukona zvawakazosvika pakuita pamusoro wemundani iwewe uchizviona kuti avo mai avo vakasiya mhuri yavo vana havasisina rudo rwamai nepamusaka pako uri kunzwa kuti wakagona chaizvo vakatame uri kunzwa sei Zvine zvakamboitika rini izvo? Zvinhu zvakaitika kubva pana ndakazozvibata kubva 25 December paholiday yatabva kutanga kwa2026 nekupera kwa2020. Saka iwe zvinezvi mudzimai wako wauzoziva kwaari? Mudzimai uyu ari kuhama dzake kuSentinel. Akabva sei pamba? Akanoti zvabatwa ndabata uyu abva atongotiza. Saka iwe paakatiza ichi chawakamboita iwe kuti uzive kuti mudzimai wako ari kupi? Chandakaita ndakafonera anatsano kuti sisi vasvika kunoko vanenge vanga vamusuwa vanhu kuti 2 January vangofona kuti sisi vakunoko takuya zotora zvinhu takuya zotora zvinhu zvinhu zvazvada kutorwa nemhaka yei ndo zvakataura hanzvadzi yavo ndabva ndangoti abeta ndikuenda kumambo kuti kana saka zvinhu zvakatorwa here izvo zvinhu hazvisati zvatorwa asi vari munzira avo kuya kuzotora zvinhu iwo wakaroora here marorero andakaita ndeyekudai so ndakabvisa kutsvakirai kuno nembona ndandazotuma sisi vangu kunomuroora saka zvavakaita vakatora mari yobva vaigovana vachienda kuna baba vasiri chaicho vakatora mari vachigovana ndiani mudzimai wangu nehama dzake mukoma wake vachigovana nehama dzake but dzisiri chaidzo chaidzo kwaakakurira kwaanga achengetwa saka ndo zvakaitika. Mune vana vangani? Nevana 3. Vana vari kupi izvo? 2 vari kukumba mudiki anayo. Vakura zvakadii vari ku? Mumwe ane 9 years, mumwe wacho ane 5. Saka pari zvino vari kugara nani? Vari kugara nasisi vangu pamba ipapo. Nokuti sisi vari kutya manje kuti uyu mwana musikana akaenda uko futi achagona kungotora vakomana mwana anogona kuzokanganiswa. Since ari kunyora Robert adzimai wako ari kupi? Iwewe? Ndakasiya kumba. Wadi kuuya navo? Vatombouya vadzokera vatova nemwana mucheche. Pana kwawana nani? Waona wanda nani? Ndaiya namai ndasiya. Tondinetsa mudzimai wake akarwara
last time tindakatotora motikari ndikamuendesesa kuchipatara mukadzi adaro aenda kuchipatara kutora kuti mukadzi inoti zvinorwadza sei kana ndii ndoendesa uyo hapo ndokuti amaendesai mukadzi wakuda kuchipatara asati misikire ichichi mumusha aende kuchipatara ndototumira mari makotoni zvinhu chitoti atavatora apadza imba yavo. Mama ndaona muri kushamei pamusoro ndashama pakuti akatumira makotoni ndakabuditsa $15 10 yange iri yetaxi 5 yenzi spirit nemanhingi zvipa kuna mesa. Alright, vanitaura zvandakaitawo zvingondishamiso kuseri kwerudo irworwo ndobva ndatora. Chimwe chete chinoitika muvanhu ndechekuti hatiri wanzoda kumira pachokwadi tine justice. Tinoda kutaura ngoma ichiti kwangu. Nyaya iri kutaurika panapa iri kutaura ichiti kuda anga achidanana nemudzimai waRobert. Handiti izvozvo zvega izvozvo zvichitaurika saizvozvo zvinotiudza kuti kudii. Kuda anozviziva kuti munhu wandiri kuda uyu wandiri kuti ndakuda uyu mudzimai weshamwari yangu, vatogarisana vari maneighbors. Zvinotiudza kuti kudii nai mai dai saka imi kuti muzoshama apa ukomana uyo achitaura rama hamusona kuti mune muchitokanganisawo here. Vanhu muri kuzviona imbozvisai paposition yake. Ndopatinorasira nyaya dzedu ipapapo. Kana imi muchishama uyo achitaura, kana mazomirana kuda muchataurei? Because my actions edu sevabereki times they tend to be questionable. Kuti kana vana vazoita zvinhu zvakadai izvi, tsika idzodzo vanenge vachidzitora kupi? Mwana haadi kuombererwa kana achiita chinhu chakaipa. Kana chinhu chakaipa ngachimbotsurwa kuti chakaipa. Zvisinei kuti chaitirwa inini kana kuti chaitirwa nhingi. Chakaipa chakaipa. Zvakaitwa nakuda hazvina kana kutombonaka. Ende tsika iyoyo akaijairira zvichasvitsa kupi? Kudai Robert akatora demo akatema. Nhasi dai tichitaura tichiti Robert akatadza. Asi Robert akashinga atirega nene kwamambo tinokurukura. Robert uye ndo raabenzi. Ko mudzimai wake kuda ari kufungei? Mudzimai waRobert anomuziva. Une makore mangani? 24. Eti 24 wakutotsvagana nemukadzi womunhu. Une vana vangani iwe? Zvimwana mweshe. Unoitei? Ndinokumbatoa mabasa. Changa chanetsa chii kumba kwako kuti utange kunotorana nemukadzi womunhu? Kudai here chii chachanetsa kumba kwako iwewo kuti utange unopinda kumba kwaRobert? Hapana chakachanetsa. Saka chii chakaitika? Waitika na zvazobatwa zvozodi. Mwana mako uchinofunga kuti zvakabatwa. Waiti zvozodi. Dai vakasvika paine rinyoka zvakabva zvambotonga raipapo. Haiti sipo pano dzakatonga dzakaperera ikoko. Vana matyira amunogara
bvisa kumeso kwenyu nemutsika dzenyu aya munosara mune mavanga eupenyu hwese imi. Wazvinzwa? Cherakakomba usvipire pasi izvi. Kana uda kutsvaga musikanaka, ziva kunowanikwa vasikana. Nhasi unovaroora chigumira ipapo uchatauramba uchitsvaga uchiendepi. Apa unotanzi ndinokuita mabasa angu ekuzviitira mabasa emaoko. Kamari kacho kari kuwanikwa ka 2 cents. Wafadza mudzimai wako kusvika papi pamwe hapana. Mwana 1 makutotanga kuita bongozozo mumba. Nhasi unonyange mudzimai wako akatadza kusimuka achikupa sadza totatadza. Chaitika uchasimuka zvoutsvaga futi mumwe. Baba wako vari kupiwa? Baba vari kurescue. Kupi? Kurescue. Kurescue vari kuitei? Ndo kwavanogara vasinganzwa musha. Zvinochiripa ka Robert? Nimba yake waputsa. Baba zvaitika wakambomuonawo Robert kana kumukumbira ruregerero? Ndikamukumbira ruregerero. Wakaitei? Ndati wakaitei? Kunhasi ana sekuru wazowawana kupi wauya nawo pano? Wakatoshanya? Wakambovaudza nyaya ipi yaitika kuti sekuru ndapara mhosva kuno? Wakavazivisa rini? Mhosva yakanga yaitika rini? Saka pa 31 ipapo wakazvichengeta wega sei usina kuudza ana sekuru? Saka wakaudza ndiani pazvakaitika? Amai wako wakazoziva sei? Amai wako wakati chii wavaudzaiwo? Ndibva magumira ipapo? Andi kana nyaya dzaitika saizvozvo ka andi paunotsvaga sekuru. Sekuru ndapara mhosva kuno. Ndine mhosva yakadai andapara sekuru zvina zvinomira musha. Sekuru itouyai kuno. Handiti sekuru ndowosimuka unotaura kana Robert. Iwo mhosva yako kuibvuma hausi kuiramba votaura na Robert ka. Ndauya muzukuru wangu akakanganisa pakaitika zvinhu zvakadai motaura namoyananisana. Handizvo? Zvino kana iwe wanyarara wakagara kumba kwako, Robert akagara kumba kwake imba yake yaputsika, iwe wagara pasi wakanyarara, uti zvidii zvingopera zvakadaro imhute kana zuva rabuda ichaenda. Saka ndati chiripa ka Robert uyu unomuripa nei? Oda kuti ndikuudza kuti wamuripa nei? Munombozva kuti zvimwe zvinhu zviri mutsika dzedu tingozvirerutsa tega. So mutsika dzedu ukatoziva kuti mwana kungotizirwa nemwana wevaridzi achisvika pamusha pako, munogona kutoti pamusha panapa rarwo risina kuzivisa vabereki vake kuti mwana wenyu auya kuno. Handiti ari mubereki ari kutotaura izvozvo, but nhasi kuno zvinoitika vanhu vanotogarisana kuita 5 years kuti zadza imba pasina ari kuziva. Sei tisisavhunduke? Sei tisatirimuke? Mhosva yaparwa sezvizvi munoona kuti pakanganisika pano, munofanira kutomhanya neusiku. Sekuru itosiyai zvamuri kuita, mhanyai muuye kuno munzwe nyaya yaitika pano. Sekuru vouya yakandovayananisika vopindira mukati menyaya dzacho dzogadzirisika. Zvino kana madzinyarara makadzisa mahapwa zvodii? Robert, unoda uripwa nei? Mambo
ndatokumbira motongotoro marwadzi angu mawaisawo pamundi uzingaemera vana vamazuva ano upenyu kamunorarama noshaya ndeke kunyika ipi so uchiona zvinonzi gave rinobva kumasvuuriro. Vakuru vari mberi kwenyuka vaiita zviri nani kudarika zvamakuita izvi. Pemimisei mabva mazoita zvisina kubvira zvakambooneka kudai. Bvisa mombe mbiri upe Robert mombe mbiri. Wada uchema enda kuti uda kumuripa nei waramba kutaura. Anda kupa mukana. Ndakuudza kuti kana wapara mhosva wandedza sekuru ukasika kudai. Twanda kuti uda uripa nei ndobva waramba ukati ndiudzei zvandakuudza. Saka chita zvandakuudza. Kuzungana wacho ndakubvunza wega. Uda kuripa nei munhu wakakanganisira. Zingakwanisa kuwanika zvarini mombe idzi. Apa ndandine kuchema kwanga ndinako kuti ndikwanise kubhadhara ingava iri mari yacho mombe bichana bichana. Bichana bichana zvakadini? Ifawo mari yacho muchiburu. Nokuti mari yacho imwe yacho nechengeso yatogara dare nemusha wese kuti wakaipara mobatsirana mupe yakabatana ndo inokasika kuti anyaradzike kana ainge zvaanoita kuchengeta mhuri asi wanokuita sei. Iyo mombe inombouya musoro iyo yamutsipa iyo yabandauko yagumbo romashure. Wanzwa ndichiti mombe hanamboti bandauko musoro kana mutsipa ndati mombe. Kana iri mombe inofamba yakakwana yoenda kwairi kuenda ndinonzi mombe iyoyo. Kana wada kuti nai inotsika unoiti nai nemakumbo 4 kana yatobva rimwe gumba isisiri mombe. Kana waunza iri mari inofanira kuya yakakwana. Ndo zvinotaura tsika dzedu izvozvo. Mambo anotaura zvemombe zvembudzi ndozvavanotaura. Zvinotaura zvezvipuka zvinofamba zvakakwana. Taurawo. Ndachikumbira kubvunza kuti kana iri mari iri mari. Toda mombe. Unobatsirwa neofisi, unouya kuofisi wobatsirwa. Unonipa rini? Uzive mhosva yako hauchaendawo. Dai waida kuenda kuna kudaka, dai wakamhanya pawakangozva kuti wapara mhosva wakatsvaga sekuru. Sekuru ndapara mhosva kuno. Kana semunhu anotaura unotaurira naye wakatoenda wakatoti Robert Shamwari sorry ndakakukanganisira. Ndikumbira uregerero. Mabva matokurukurirana mabva matoti asha ndina athingirega ndikuripe zvakadai iyo bhata aiwa kwete ita zvakadai. Dai makataurirana mega. Zvino ndikuda kuti Robert auya kwamamboka iwe wakuchiuya kwamambo ndiko unosiyaje mombe dzako. Unoya muofisi wotaura neofisi yokuudza mombe dzamambo dzakamira sezvizvi. Mambo ndo apakati penyu nokuti makatadza kutaurirana mega pachenyu. Tati zvinowanikwa rini mombe idzi? Pamambo ndandikumbiro kana mnanchione kuenda kwanisa. Ndatowanzwa zvakaitika. Mhosva yakatongoparwa mukadzi wauyu ndobva atosimuka ndobva aenda. Juni kwese uko? Hazviiti. Ndosaka zvichinzi kusungwa. Kana wasungwa unomanikidzwa kuita zvinhu nenguva iri kudiwa nedare. Tipindure tifambe Shamwari. Ndakubvunza wega iwewe ukarega kudaira. Taura madhesi. Saka nenda kuti umbozama. Wakazamawo manje paunogona kusimanesha ndinowane paisho. Ndopa 8 February. Ndopa 1 month 4 weeks. Dai waiziva kuti zvinhu zvakaoma usingaiti musikanzwa iwowo.
utoyatsoziva kuti kubata mudzimai wamunhu imhosva musikanzo. 8 February unombe dzangu mbiri pano. Pane chokutaura here. That do something by 8 February. Kana uchipedza end of March, it's something else. Ita mombe 1 muna February, uita 1 yesho muna March. Mombe ino yakakwana we have. Robert, nechimwe chokutaura here. Handitenda nekubatsira kumaita. Iwewe une mudzimai wako muchadii? Ini moyo wangu manje pamuna danonona imambo ndiye ndinokudza. Nemunhu akaita sei? Anenge ambopinda musango mambo ndiye ndanokudza. Dzakatoendawo ndinda nditokumbiro kuti ndikope kugara. Kuti akatoenda. Kuti ndikupe pokugara? Mundipo zvekuitawo mambo kuti ndizive. Ndasangana hangu nechitiko chakadai. Kuti mukadzi kana danonona iwe wabereki wako vari vakafa. au ana sekuru? Ana sekuru vacho vakangoita zvezvekuti ana baba chaivo vanogona kutongotiramwa mukufamba imo tava navo rikatongovasiya vakadaro. Saka ndosikamuona nditongori ndega pana aripo. Kumusha kwako ndekupiwa? Ndikuno kudumbu chavo. Kupi? Kuseri kwegei. Unomviri chino. Ana Mberechina vese vakazarawo. Inogara pasina navo pavo kana Mberechina vakudze zvokuita. Alright. Mazvita ini pangu ndapedza. Tombo musaini.